comment section yakaoma inotaura zvainoda comment section yakaoma inotaura zvainoda comment section yakaoma inotaura zvainoda comment section yakaoma inotaura zvainoda. Ndiyasikana Sipeni makadio imimi mune vana so chamuruda kuti mwari akuitire chini? Tudongopiwa imba asa mari kwesi zvakona kana ino hanjatomboziva ndovabatsira sei. Ndoda mari. Moda mari? Ndai munoita mari yacho ndai munogara yenyu pasi. Nai musikana. Sai ndingozvita. Listen to me asikana. Imimi kwamunofamba munonzi ndiani anoroya? Tinonzi bamukuru mukoma wababa ndiye akaromba. Nekuda kwei nokuti ndi manager paburazi chete? Aiwa mire ndinyatso explain mfambi. Bamukuru mukoma wababa ushu ndiye anonzi akaromba. Nekuda kwekuti ndiwo manager paplace. Saka zvikunzwa kushandisa zita rangu munhingiri mugona rawo. Okay. Wapedza rekunyatso explain? Andimisa wena. Kumisa muprofita kuti mirai ndinyatso explain. Muroere maoko aka. Amen. Andimisa. Kubva ndichitanga kuprofita ndisana mumiswa nemunonzi mirai. Now, since wati ndimire ndichire chimirawi ndichiprofita. Profita enda ida unyatsotsanangura kozi kutaura kunondinetsa moyo. Okay, ayo ndakunzwisisa. Iwewo zvinhu hazvina kumirira zvakanaka panyaya dzemamarriage. Zvinhu zvako hazviite. Yes, Papa. Now, anditi papa, muroere maoko. Papa! Well, zvinhu hazvina kumirira mushe panyaya dzemamarriage. Hazviite. Yes, Papa, zvakutokona. Kungomitiswa nakumitiswa. Zvatokona. Auchatoda kana marriage yacho? Handichatombodi zvangu ngandigare ndakadaro. Okay. Nyaya yangu uchiti ndinyatsotsanangura ndiye ndoda kukubatsira. Because iwe ngochiti bamukuru vanonzi. Ani bamuzwa kuti vanonzi. Ukaprofita chinhu pane pachinostika mumusoro zvokuti iwe unopedzisira kuona chechokwadi. Ameno kana mandinzwa? Ndoda kuti ndingokutaurira kuti bamukuru ava manager ava havasirivo vari kukuroya. Saka akundiroya macho ndiani manje nekuti handichazivi. Wati? Nekuti zvemba zvacho zvikutoramba. Wati ari kuita sei? Ndati zvoni akundiroya wacho ndiani manje handichazivi. Kozi zvemba zvacho zvikutoramba ndikutongomitiswa ndosiwa. Okay. Yes. Hanzi ndiani? Ndakanzi ndibamukuru Musa. Ndazvinzwa bamukuru havane munyama wavo. Ngati vabvunzi. Nai bamukuru kwamuri kuroyereiko mwana? Aiwa ndingori manager ekuroya ndoroya patapa mukundinyeperwa komana nsireni. Varamba. Varamba nsireni. Hanzi ndobato zvangu. Inini kubata kwangu ndekwehusabu kungochikiwa kwehumanager but apa paiwa hansiri naomana aiwa musandidaro. Varamba. Saka rekatitsvage kuti akakuroya ndiani. Amen. Tsvagei Papa. Iwewe wakaroyewa nemunhu akakuroya but paFacebook. PaFacebook? Yes. Nokuti ndinooneswa iwewe unofarira kungonoshauta vanhu chero vausingazive uchikomenda paFacebook. So ndiri kumakore ekuvashure. I want you to help me to sing this song. Ndangoti ndichipfuruni pabhuku remeso
ndangoti ndichidarika nepabhuku remeso, ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso, ndangoti ndichidarika nepabhuku remeso. Hama kazini musadaro, zvainongova mvenge. Ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso, ndangoti ndichidarika nepabhuku remeso, ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso. Hama kazini musadaro, zvainongova mvenge. Comment section yakaoma inotaura zvainoda. Comment section yakaoma inotaurawo zvainoda. Comment section yakaoma inotaura zvainoda. Comment section yakaoma inotaura zvainoda. Ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso, ndangoti ndichidarika nepabhuku remeso, ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso. Hama kazini musadaro, zvainongova mvenge. But inzwai, ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka, because comment section inotaura zvainoda. So I will help you and I will assist you. Kuti ugone kuroorwa, uri kufanira kuenda paFacebook pako wonotsvaga wese wakatuka uchiti sorry. Because vanhu vaunotuka unovatuka pasina zvavaita. But rega ndikuudza wakanyatsotuka. Munhu uyu akangoisa post yake paFacebook aine musikana wake. Iwo ndobva wotanga kumushauta, umuzive, ndobva wotanga kumutuka, uchiseka bhutsu yanga akapfeka, ukataura zvaunoda. Kusvikira akakubvunza akati, nai masista, munondiziva here? Iwo ukapindura ukati, ndatokuziva ipapa. Yes, Papa, ndibatsirei. Now, matukiro ukaita munhu uye vanhu vakajoina ndobva vatanga kukubatsira muchituka kusvikira musikana wake akaramba mukomana nekuda kwekomendi yako. Now, as I'm looking in the realm of the spirit, ndiri kuoneswa mukomana uyu arambwa, akabva atadza kuzvitambira, ndokuenda kunozvisungirira, ndobva afa. Now, mukomana uyu azvisungirira afa, kune hama yake yaakaudza. Now, as I'm looking in the realm of the spirit, ndiri kuona mapictures ako paFacebook akadownloadwa, akanoprindwa, akanoiswa muhari maakaiswa, pakaitwa back to sender. Ndosaka usiri kugona kuroorwa. Zviri kunzi kana indisina kuroora newe ifa usina kuroorwa. Ndibatsirei Papa. Zvandiri kuprofita izvi hazvibatika izvi. Kunongonobatwa ana bamukuru mamaneja nei. Kuna dzimwe mhepo dzamunozvisumudzira nekuda kwekunzi unogona kutaura. Unotukirei munhu usingazivi? Adya kumba kwako here? Unomboziva kuti mumwe munhu anogona kutotadza kurara nekuda kwezvawamuita. Nanzena Jehovha unofanira kuenda kunotsvaga munhu iyeye. Zvikakutorera 2 years usati wagona kuona post yake, unokumbira regerero ipapo. Zvinongoreva kuti unogarawo 2 years usina kuroorwa. Zvikakutorera upenyu hwako hwese usina chete kunokumbira regerero papost iyoyo, zvinongoreva kuti unongogarawo usina murume. Zvino Papa ndotangira papi? Handichaziva wandisa. Fana kutodzidzawo chidzidzo. Mese ndiri kutaura nemuri pano. Unombozviziva kuti unogona kunge komendi yako yawakaisa yakakanganisa munhu. Mwari ari kukupa mumwe mukana mwanangu. Enda unogara pasi usazotadzazve.
ipapo mwe bhanduru racho rawaishandisa nderekukwereta kuti wifi yacho ndeyepa next. Vanhu mazuva ano akuroya, unoroyerwa paFacebook ipapo. Samhanyi ungotaura zviro unoroyewa. Usati ndakuudzai. Ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso, ndangoti ndichidarika nepabhuku remeso, makazi musadaro inongova mbenge. Ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso, ndangoti ndichidarika nepabhuku remeso, makazi musadaro zvainongova mbenge. Ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso, ndangoti ndichidarika nepabhuku remeso, makazi musadaro zvainongova mbenge. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. Imbombera maoko comedy section ba. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. Omoro wese maoko. Ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso, ndangoti ndichidarika nepabhuku remeso, makazi musadaro zvainongova mbenge. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. One more time for comedy pop. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. Ndangoti ndichipfuro nepabhuku remeso, ndangoti ndichidarika nepabhuku remeso, makazi musadaro zvainongova mbenge. Comedy section yakaoma inotaura zvainoda. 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 Hallelujah. Asika namba kati seya.